Yes, Mazora Semuri Zimbabwe. Welcome to Hot Zim Trends, where the news comes first, right? Munyaya nhasi ndine nyaya yaProphet varikuda kusungisa journalist and a social media personality Zigo ari zvakare Prophet Makandiwa's spiritual son, right? Prophet varikupomera Zigo mhosva yekuti on the 5th of April 2024 akaposta video kuTikTok, right? Pavideo iyi akataura mashoko ekuti Prophet was not a true prophet. Zvichireva izvo kuti prophet is a religious leader, was a fraud and a deceptive figure operating under false pretense, right? Zvakaomama, right? Malawyers aProphet vazviramba vakatiwo statement yaZigo iyi iri defamatory and aita damage reputation yavo since vaine followers anosvika up to 3 million worldwide, right? Malawyers azoendera futi mberi achitaura kuti mashoko aZigo aya atora prophet sembavha achiitira gain yevideo yake to generate engagement, possibly due to monetization at the expense of the prophet credibility, right? Vatauro zvakare vachiti Prophet vanozivikanwa nekubatsira vanhu nekushanda nevanhu futi zvakanaka vanosanganisira majournalists, mapodcasters and the religious community. Nekudaro vati maaccusations aZigo ari kuvapesanisa nemafollowers avo nekukanganisa chinangwa chavo as a prophet, right? So nekudaro malawyers aProphet vataura ivo kuti it's an abyss of cyberspace. Saka vataura ivo kuti vanoda an immediate apology within 24 hours from Zigo. Vakati failure to comply, it will result in defamation lawsuit inosvika iyo $100,000. Yo, it's a lot of money, mari yakawanda iyoyo. Saka 100,000 iri kubhadhara madamages and iri kutodiwa kubva kuna Zigo. Aiwa, pakaipa right? Masikati manje Zigo yazopindura, it was an interesting and a dramatic response. Inzwa izvo ataura. Zigo yabva aramba ari adamant, handizoni hapana inini kutaura chokwadi kwandiri ndechekuti Miracle is a fake prophet here on earth and in heaven. Zvakaoma. And abva awedzera kuti achiti prophet ava ndevekushava akavambisa kuti right achavafesa oprova mukoti zvese in spirit, in scriptures, face to face. Zvakaomama. Akavapa 24 hours kuti kana vaine simba chairo ndavamurwese nemheni. Zvakaomama. Zigo azopesera nekuti Miracle is the chief of fake prophets here in Zimbabwe. Yo. This is guys, kana takasatasa Zimbabwe, I think ndo inotorengwa one of the top pama social, like sort of my conflicts, what do you say, my arguments, sort of my debates. I don't know what to say. I need to between my celeb. Because for the whole week it was a fight of the prophets, but now we are fighting here, the prophets and the journalists. It's something else. Big up to Zimbabwe, guys. I salute Zimbabwe. Right. So before I show you this video, I would love you to come in comment section. But don't forget to subscribe and like to Hot Sim Trends so that we continue giving you more updates. I love you.